Mai vadhikondo. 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 Moro. Yes. Urgo. Ndinofara uri sei? Urgo ndinozvibasa nayo. Dabasa. Mai chitupa. Chitupa che? Chitupa kachekuzvarwa. Da chitupa che. Chitupa ndochoshanda here? Eka. Ah, iwe. Hausi kuda makambani mahombe here anaya? Uona Ndine ichi chitupa here. Oh. Eh. Lai uda basa? Ndipo. Chimbotendera to. Hayi, ndakona chi. Tendera mani. Kana kuti bhutsu dzakatengwa nemukomana wangu. Oh. Wakupi? Ah, iwe iwe une musana. Ndine. No, ndine wakomana fo ndoda hwani mwana. Wechifai. Ndoda. Ah, Eh. alright. Haunoita iwe. Mm. Sada basa. Unza CV rako. CV chicho. Unonyora inonzi chi history yekumba kwako ka. Kwakazvarirwa nemagrade 7 results ako. History yacho chaka here ya history yacho. Chero history unongonyora history yekumusha. Yakaita kuchikoro. Unobva kupi kwewe? Yandikupfekedzere iwe. Yandikupfekedze Ah, mani. ndezveizvo. Mabasa here iwe? Ah, uri musatanisi ka iwe. Zvikudzvipitsika panapa ndikukushedza musi kundinzwa. Ah, so Akunyanyisa uyu ari kuda kutaura. basa madam. Anga achitondidisturba iyeyo. Ndikumuudza kuti panapa hapana basa yokuda Akunyanya panze musikana wako maniwe. kai. Ah, iwe ndimedam. Makadini? Iwe. Ukanganisha basa iwe. Nai ndiani uyu? Ndamuudza iwe kuda panzewo. Wakuzotidzisa basa panapa. Kuda panzewo. Ndoda basa, ndoda basa. Rei. Chero, chero amongoita imi. Iwe hapana basa rako mhani panapa iwe. Alright, uya une boss wangu. Ati upinde. Eh, musi une boss. Nditorei yangu. Rakachena. Mukoma. Yes, ndakafaile izvozvo. Kune kune munhu akamuti wakuda basa. Mandiona kukedu. Vantu vachiri kumba kwako kunasikana basa. Tinokuita paimene munhu. Eh, pacharo kutotsvaga basa since wakatomba kwako kuna musikana basa I just thought probably Okay. she can go. Saka unoona handisi wakati kumba kwako kuna musikana basa. Eh, so I just thought kuti probably she can be of help. Okay. Itoti apinde. Saka kundoona rini? Hayi, tozoita. Kundoona rini? Makadii? Makadii? Eh, muri sei? Ndi right. Ah, tingakubatsirei nei? Ndoda basa. Uri basa? Maudzwa kuno? Mune CV ramwainaro? CV yangu yandanayo. Ndakabva nazvo kwenyu. Muda basa rei already? Chero, tinomuita ne. Muda ratoita iro Chero. mandiri kuita iri. Mabheri rei? Ngauko kwenyu. Oh, vanhu vanzi pano pane basa. Ah, ndongorida, ndokuda basa chete. Makamboshanda kupi? Zvii zvamakaita maqualifications kana anything chamuinacho cho? Maqualifications. Avari kuita handisati ndapiwa maqualifications. Oh, hamuna chikoro chamakamboitawo chekuratidza kuti mune zvakati zvama sa hamuna here zvamakamboita kana makosi kana chii zvokuti tingaziva kuti basa ramungadederei because hamungangouya muchiti muda basa rese rese ka moti ramuri kuita Ah, chero Unobatsirika sei? kusuka ndikona se. womuda rekusuka Chero rekucleana zvekusuka. recleaning Eh, chero zvekucleana izvo. Chero munzani? Makutoda kuzondibvunza mazita angu panapa mabvepi zve Gokwe. matumwa nani pano akudairitei panapa dei Ah, pamusha panobva pamboti imweni anobvunzana. Eh, I know how you. Wakazoona here munhu waitsvagwa? Eh, pane ari panapa akataura. Right, basa ramunogona kuita ka, my wife is looking for someone anobatsira, help, handire? Saka ndichakuita kuti munomuona, then kana mawirirana motanga ona basa rekugadzira mumba. Pakuti kana paofisi anocleana aripo kudhara, handimaona vamwe vasangana. Ndine maboyfriends four, andinoda one munhu kuti. Saka ndina madhamu yangu yekutsvaga, akatsvaga help. Saka ndowana chibata izvozvozvo, saka ndomunogona. Ndine unoona maboyfriends four, ndinakomana four, ndoda ndoda futi bvumwa one or five. Nditaura zvebasa, zvemaboyfriends, muri right, right here? Ndoda zvose asi. Mura boyfriends? Asi ndoda basa futizvo. Jera makapfekera hanziko ndo? Ini ndakatengwa neboyfriend yangu kusiku. Zvatinogona kuita, imimwe ndogona kubatsira, but basa ramungawane nderekubatsira batsira zvemumba, muchicleana cleana nekuona kuti machengetedza munhu kwete vane vanhu vairi. Saka hameno kuti kana muchiwirirana nazvo, kana ivo vakufarirai, vanogona kupinzai basa. Saka muchibva pano ndichataura panimoona pamabva pareception apa, chichibudai muende pareception, musikana aripo achakubatsirai, tomuudza zvokuita nemi. Reception iripi? Pamapinda napo, vakuudzai kuno kwaiva, munoona ivavo pamapinda ivapo.